vakomana asivasikana kamirai ndikudzei guys zangu. Muri kuona December watakusvika uyu. Takutopinda muna December, tiri mwedzi wambudzi, mwedzi waNovember. Mwedzi waNovember uyu guys mazviona here zvakutanga kuitika nechekudhara. November atotora malives akawanda guys. November is claimed upenyu hwevanhu vakati wandei. Tarisai mwone ma-accident ari kubuda nepaZimbabwe pa guys kuti pari kubuda ma-accidents akaita sei. Pari kubuda ma-accidents ekuti everyday kuri kubuda, ukaenda ku TikTok, ukaenda pa Facebook, checho kuma groups ekumaraini ka ari kutotyisa kuvhura nenyaya yema rest in peace. Vana vadiki are going. Vanhu vakuru are going, but mostly vana vadiki. Right? Chinzwai munzwe ka guys zangu. Inzwai munzwe vana vechidiki vatinavo panapa. Mwedzi wambudzi unoyu. Kumamisha kwa munoberekwa, kumamisha kwa tinoberekwa, kwa tinobva, mufamily arimo anobata-bata. Arimo akazvudza kuti ini ndichadya zvevapfupi nekureba. Anotobata-bata kuti mite kune vana vane madestinies avo akaiswa maplastic. Kune vana vane madestinies avo akaiswa muhari. Kune vamwe vanhu vari panapa, imimi vamwe vanenge vakanditarisa, unonyatsokuona kuti life yangu haisi a normal life. Pane ka life kandikurarama kandifa kunge ndichirarama but akasiko. Pane zvinhu kungoitika so. Pane zvinhu zvinenge zvichingovhiringa so. Because kwatinoberekwa kana kuti kasi kazhinji zvinoitwa nemunhu anenge achiziva mutupo wako. Kotiwo shamwari dzimwe dzinoganga, vamwewo vatinogara navo vanongovenga, vanogona kuganga. Handitika vakabata life yako. Mukadziva guys kuti people can steal people's destinies, munobatsirika. Vanhu vari kutora madestinies evanhu. Kune mamwe anonzi mature death, premature death ndizvo, amen, premarital death, amen, kokoko. Chirungu chacho chinomira sei? Kuti unokatirwa life yako short usati wakwanisa kuti usvike pa age wakanzi naMwari ndo panofanira kusvika. Nenyaya yekuti kune vanoganga vanoita zvavanoita. Right? Iwoyu mwedzi waNovember ushu. Izvozvi tatopinda maari kutanga nhasi kudai so. Vadikani ndoda kukudza kuti gara pamabvi. Kana uri wekunamata, mira pamukaha. Gara uri pamabvi. Kana uri webute, munoza zvamunoita, munokanda bute renyu, munoiva. Kana muri vemadoro, muite zvemadoro enyu. Munhu nezvaanobhiliva. Handiti garai muri pamunamato. Nokuti izvozvi wani kusvika mwedzi wanopera, vanenge vachita zvavanenge vachita. Havazorori. Panodeuka ropa. Pachadeuka ropa pagodona vanhu. Tarisai zvakuitika kuZimbabwe. Ma-accidents ari kuitika. Tarisai ma-accidents ari kuitika munyika yese guys. Kungofamba ivo muno, kungofamba kudai so apo pakavharwa accident. Kungodai ndisingazivi kuti zviriko here kuvanhu vachena. Antimaona. But chokwadi chiripo guys ga. Garai muri pamunamato. The devil is at work. Vavengi vako vari pabasa. Vakakutora vakakuisa muhari. Vakakutora vakakuisa mubhodhoro. Vakakutora vakakuisa mupoto. Yekuti kana poto isina kuvhurwa, niwe unongogara wakavhara destiny yako yakavharirwa imomo. Kusvikira pawana ari kunoputsa hari iyoyo kuti zita rako ribude. Kusvikira pawana ari kunopunza bhodhoro kuti ubude mariri. Kusvikira pawana ari kunopwanya, ari kunovhura poto iyoyo kuti ubude mariri. Unenge uri musungwa. Wausingazivi kuti wakatadzirani. Wausingazivi kuti wakaparei. Hauna kutadzira munhu. Hauna kukanganisa. But mweya wegodo wakangobuda mufamily kungoti ushu anenge akafita kuzororwa, rega ndigare ndagadzira. Ushu anenge ane destiny yakachena, rega ndigare ndaibata. Zviriko vadikani. Zviriko, garai muri pamabvi nokuti Satani ari pabasa. Ari kuya kutora, ari kunyangira ende asi kumira. Iwe vari busy mwedzi unoyo kuita zvavanenge vachiita vachishanda nesa rako, iwe uri busy kudana paunodana. Iwe uri busy kudana Mwari wako kana zvaunovimba nazvo, uchidana ikoko kuitira kuti uwe uri safe. Handiti nokuti ndatoona kuti matangira zvazvaita November uya zvina kumira mushe. Musaluse hope guys. Akuna chombo chinogadzirwa nemuvengi chinobudirira pasina zvitendera. Handiti saka mirawo udane kwaunobhiliva. Handiti vazvivharidzire, vameke sure kuti hapana chinoitika kwauri. Ngazvidzokere back kune munhu ari kuzviita. Ngazvidzokere back kune mucheri wegomba. Ngazvidzokere back kune iye ari kufunga kuti arida kukanganisa upenyu hwako. Upenyu hwako ngahuendeke mudikani. Hatingapiwi zvakaenzana paupenyu sezvigumwe zvedizvi. Takatosiyana kurarama kwedu. Saka ari kufunga kuti arida kubata destiny yako. Ngazvidzokere zvinobata vana vake. Ngazvidzokere zvinobata iye. Nokuti mwana wanu warida kubatira destiny. Ngazvidzokere kwaari. Vazhinji vari kufa nhasi guys. Vari kufa nguva isina kukwana. Nekuda kuti kune zviri kubatwa. Mirai pamukaha guys. Nangoti mangwana nhasi ndikudze kuti mirai pamukaha. Musabvume defeat.
musa give up. Vazhinji venyu, you are now on the verge of giving up kuti ndikuperekedza mukurarama. Pandasvika, you are comparing yourself with others. Hausi kuziva iwo wakateta utori munhu ari nani kudarika vamwe, but nenyaya yekuti wakabatwa, you are caged. Urimo mukati mekeji, urimo mukati memuhari, urimo mukati mebhodhoro, hausi kugona kutsukunyuka. Mudikani, mira pamukaha, mira panzvimbo. It's not too late. Ende mira ndikutaurire kuti hazvinyaunyadziswi. Zvinobvanganyuka, zvinodzokera kumuridzi, because mucheri wegomba ndiye anowira kwaari. Muve nezuva rakanaka.